Subscribe to Rumors Media. Rumors Media, taking you to another level. Madiwa. Wapi? Mudanga mangu ndandisina mombe dzakawanda ndakabudisa mombe dzinokwana kuita 4. Ndodza ndandinadzo mudanga. Andi dzatataunganidza sefamily. Dzatataunganidza sekutanga. Saka bodori ndimirire moto. Handichazivi kuti mungatibatsira. Ndakakuudza kaiwa nakudza makuseni. Ndaisa zvanza zvangu muri yeZimbabwe. Aiwa ndinovimba tiri kukwanai muri vatano. Nhau yatauya nayo muzuva ranhasi ndeyaTencent. Ndinoona vanhu vane mibvunzo yakawanda pamusoro penhau iyi. Zvatiri kutaura muzuva ranhasi hazvisi kumirira Tencent, hazvisi kumirira vakauraya Tencent, asi tiri kutarisa from a neutral point of view. Maonero edu isusu veRumors Media pamusoro penhau iyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Handina kufamba ndega. Ndaisa zvanza zvangu kana ichikandamina. Aiwa, zvadzika shu. Imbo netemba itinzwe mutupo iyi. Wangu, aiwa kati swana chikandamina zve. Chirashamirwa weshanu wakafira pautazve. Aiwa ka. Tiswa kwasha wa mambo. Vanopfura bwe richibuda ropa. Sando dzenyu.
Salibonani imuli yeZimbabwe. Hayi namhla siphenduke le ndaba kaTencent kodwa namhla we are speaking siyabe silinika nje as a neutral point of view njenge-Duma Smith ukuthi silitshela ukuthi hayi thina siyibona njani, asibuyanga lapha simelele uTencent kumbe abantu abambulalayo. Ndinonzwa vanhu vachitaura kuti neshamba chenjera Tencent achauya kwauri. Imi kai musavhundutsira vamwe vanhu muchidaro. Makutyere comment section ndogara chione chidza vane shamba zvamuri kuita izvi Tencent achauya ari kwamuri manje kuti paakafa ndakamuurayawo kana kashamu kadiki ndakambokarovawo ndaivepo here. Asi tisati tatanga chirongwa ndoda kuti ndimbokurukura pamusoro penhau yechinhu chinonzi ngozi. Maziro angu andinoita pamusoro pengozi. Ngozi kana yabuda zvezve pane mumwe munhu inotaurwa nayo. Ndofunga makaona chirongwa chaanamandi chamandi wakwamutoko uya. Mandi aitaurwa nawo. Vanhu zvavaomera Mandi wadiwa chidai obva azoti alright chiitai makadai so muchitaura mese nechi nengozi. Kwete kuti ngozi ibva yatotyisa kuti yowe. Maziro andinoita inini ndeyekuti ngozi inokurukurwa nayo moita come to an agreement kuti zvofambiswa sei, ndizvo here kana kuti kwete. Hongu kuti uzonotaura nengozi inenge yambokudisciplina, but munguva yekudisciplinwa iwo unofanira kuita give in kwairi. Ndofunga munotondera hurumende ichiti pane nhamba yemombe dzinodikanwa kuri pangozi. Naizvozvo kana ngozi ikataurwa kunzi shamari hongu ndozvauri kuda tazvinzwa, asi mutemo wenyika unoti inonzwisisa ngozi inonzwisisa. Mukatarisa zvakare kumashuro kungozi yaiti inoda mukadzi vanasikana vachiendeswa kumusha kunoripiswa ngozi. Zvikanzi nehurumende aiwaiwa izvozvo zvevanasikana kwete, ko dai isingateerere ngozi zvingadai zvisiko here vanhu vachingonoripiswa. Saka naizvozvo chandoda kukuzivisai kune vanga vasingazvizive kana kuti vanoziva muri correct. Ngozi inotaurwa nayo, yokumbirwa, yoziviswa mamiriro akaita zvinhu. Iye zvino tine nhau yekuhwedza yemunhu akatengeswa aive comrade akatengeswa munguva yehondo. Nhasi ngozi yaita tek nevanhu vakamutengesa, asi ndezvokumashure munguva yehondo zvakaoma. Naizvozvo toda kuti tinyatsotaurana tichinzwisisana pamusoro pechinhu chinonzi ngozi. Sandizvo here chikandamira? Aiwa ndizvozvo. Hayi namhla ke sikhuluma ngendaba yengozi le sifuna ukuzwisisa ukuthi ingozi yinto enjani kumbe kuhamba njani ukuze abantu bekwanise ukuyahlawula ingozi leyi. Kuthiwa khona ingozi isithunzi singaphuma sikhuluma ukuthi hayi mina ngabulalwa ngulo ngifuna ukuhlakulwa lenkomo ezingakanani. Kodwa uhulumende ule number enkomo okumele khona zikhitshwe nxa kule ngozi. So lina lingakhuluma lengozi ukuthi hayi ke thina libonani thina siyakuzwisisa ukukhuluma liyakhuluma la ngokuzithoba licela ukuthi lizwisisane ukuthi hayi ke thina sikuzwisisile ukuthi wena ufuna inkomo ezingakanani. Kodwa thina ke uhulumende eZimbabwe uthi yona hayi ke awumelanga ke udlule inkomo ezingaka nxa uhlakula ingozi. Njengoba ke kudala kwakuthiwa ingozi ingangena endlini bayabefuna abantwana abangamankazana ukuthi bahambiswe lapho okwabulalwa khona umuntu ngoba ingozi yabe sithi ifuna umfazi. Kodwa ke uhulumende wabona ukuthi hayi ke akulunganga khonokho kunciphisa isithunzi sabantwana abangamankazana. Wathi ke hayi ke khonokho akusavunyezwa lapha esizweni sethu seZimbabwe. Chikandamira Shum ndoda kuti vanhu vanzwisise chimwe chinhu. Isusu tichitaura
tinozviziva kuti kune varoi and tinogara tichiburitsa nhau dzevaroi hazvirevi kuti hatiroiwo uyezve paya dai varoi vaine simba ramunofungidzira kuti vanaro kana mumaelections aitwa ere munyika ndiwe ngoti iwe nhasi uno hatisi kuda vamugabe ngavabve ngavapinde vaningi kana varamba endaiko kana ivana president Mnangagwa vangadai vachirara vachisakuriswa kuminda saka varoi vane masimba avo but to a certain extent haungoti chero munhu wawada munyika wakumhanya kunoroya zvine malimits. Okay, aye icooperative city labo emhlabeni kulabantu abaloya thina silinika nje umsakazo wenu lo okubona abanye beloyana abanye beyenzani akusho ukuthi thina lathi asiloyo kodwa abantu abaloya labana vale certain extent abafika khona ngoba ngabe kungakho njalo kwakuzafika kuphela indawo yokuthi thina njengesizwe seZimbabwe sasingasoze sibe lama elections ngoba abantu bayelawo amandla ukuthi hayi ke mina angifuni ukuthi lo abe ngumphathi wesizwe sami. Tochidzoka panhau yedu yaTencent. Ndofunga makaona takafamba musha nemusha kubva kuno kutanga kusvika takaita 6 episodes kusvika kuno kupedzisira chifamba. Zvatakawana isusu panhau iyoyo istoda kutaura chokwadi hatitaure chiti Tencent anozoti zvakati kana kuti isu zvatiri kutaura hatisi kuti Tencent ndezvechokwadi zvokutaurwa kana kuti Tencent hazvisi zvechokwadi asi tiri kutaura zvatakanzwa nevaivepo nevaive ma-eyewitness uchapupu hwavanotipa asi tichaenda zvakare kumusha kwacho kunonzi ndiko kwakange kwakabiwa mombe. Facts on the ground ndekuti Tencent akapondwa, Tencent akaurawa ende kuuraya munhu imhosva. No matter wa participate to what extent kuuraya munhu imhosva. Yaive mbavha asi yaive nekodzero zvakare yekusungwa oripiswa nekuti iyewo ari mupenyu anobva atoona zvichokwadi zvinhu izvi ndakanganisa oripa. Manje kana wakutora upenyu hwemunhu uchihupfudza takambokupai nhau yekurushinga yemumwe murume akatorerwa mukadzi wake akazvibata kuti mukadzi wangu ane chikomba ndokubva azotaimira manje chikomba chiya chichidya sadza hanzi kungoisa musoro mukanwa chete demo munhu ndobva afa. Mhepo yacho yakuzobuda manje yeti ko nhai isawira hongu ndakanga ndakutadzira ko wakanga vadii hako kundiripisa ingadai muzvina bhizimusi ndairipa ko kuzotora upenyu hwangu ndokuita sei. Saka zvatiri kuedza kutaura ndezvekuti vanhu ava vakakanganisa ipapo hatina chatinosubtracta kwazviri kuponda ende mhosva inoripwa mushonga wengozi kuripa. Ndizvo here chikandamira. Aiwa ichokwadi ichocho shumba. Tichazotaura hedu patiri kugunun'una napo kungozi. Aiwa njengoba ke ndizwile mule eZimbabwe ukuthi khona yebo yena uTencent wayelisela asifuni uqamba amanga kodwa into ehluphayo ukuthi noma umuntu eloya elisela kumbe eyisifebe awumelanga uthathe impilo yakhe uyidlulise kwelinye ilizwe ngoba lokhu ayisikho okwenzwa ngumuntu okhaliphileyo. Khona ukuthi wena uthatha amandla ukuthi ubulale omunye umuntu yikho ke into engavunyezwa emhlabeni wethu lo. So esikutshoyo thina ukuthi yebo ke noma bengathi wayelisela noma bengathi kuyini ingozi umuthi wengozi ikuhlakula. Lokho ke esikutshoyo ukuthi baphambanisa ngokuthatha
uTensen bambulala. Lokhu ke kwesikutsho ukuthi ayike bamele ke beliphe behlakule ukuthi ingozi leyi ingabahluphi. Ukazhinji kacho kabirwa vanoba vanorwadza zvechokwadi nekuti unenge watora ndaparadzwa upenyu hwangu, asi hatitore mutemo touisa mumaoko medu. Asi ndinoona sekuti munhu ane kodzero yekungonzwo bhabhabha muchana yekuti achangamuke. Asi uchiziva chi marovero dzimwe nguva ukazodarikidza manje kana kuti wazorova nemunhu ari murwendo rwake anokufira wopedzisira waane mhosva. Saka kuvarume ava vari 7 vakaponda, hatingati vari 7, tine vakabuda pachena kunzi ava ndo vakarova zvine evidence. Kuna Gandhi, kuna Mujuru, zvine evidence. Nachifamba akabuda achirambo, Chifamba inzi akarova neshamunatu. Asi nekutya vachifamba vakapedzisira vakuti inini kana ndakangojoinawo ndinogara paroad vakanditi. Saka inini nhau yangu iri pakuti Tensen akakanganisirwa, Tensen anofanirwa kuripwa. Asi pane mubvunzo wangu ndepekuti kana chiri chokwadi, batai mazwi angu, kana chiri chokwadi kuti Tensen yaive mbavha, mombe dzaari kubhadharwa dzaari kuti dzaive mombe dzangu dzandaindinadzo hadzifaniri kunge dzichibhadharwa nekuti mombe dzakadzoserwa kuvaridzi. Now nyaya inenge yasara ndeyekuti Tensen akaurawa, Tensen anofanira kuripwa. Dai ndaive nini Tensen ndaingotaura kuti ndikuda mombe dzakati, kwete zvokutaura kuti idzi mombe dzangu makatanga matora dzakati ripai, then idzi dzangu dzekuchindiripa chiripai. Aingofanira kungotaura ndoda mombe 15 kana ndoda mombe 30 idzo dzakachaja ka1, kwete zvokuzoti ndaendine mombe dzangu. Aiwaka kana chiri chokwadi chekuti mbavha dzanga dzisiri mombe dzake, ndo chekutanga. Chechipirika, Tensen ari kunzi mombe dzaari kutaura 7 ndedzenhema, mombe dzaive dziri 5. Izvozvo tichakunzirai chirongwa chacho tichitaura nevacho vari kunzi ndo vakabirwa. Tonzwa kuti vanoti chii chokwadi here kuti vakabirwa, ichokwadi here kuti vakadzoserwa mombe dzavo, uyezve kuti mombe dzavo dzaive ngani. Asi tiri kuti kana chiri chokwadi chekuti mombe dzanga dziri 5, Tensen aisafanira kunge achinyepa kuti mombe dzanga dziri 7. Ndo chekutanga. Chechipiri, mombe idzodzo anga asingafaniri kuripwa dzichinzi imombe dzangu dzandanga ndiinadzo, iwo wakanga waba. Ipapo tinoti kuna Tensen no, unozvionawo sechikandamira. Nyaya yakaoma yeshumba. Ake sithi uTensen uright ukuthi yena ahlawulwe ngoba abantu bambulala, kodwa esingani sikhala ngakho thina ukuthi nxa kuthiwa yena wayelisela, thina esingakuzwisisiwe ukuthi yena asitshela ukuthi hayike mina mfuna baqale banike inkomo zami, bahlakule inkomo zami abazithathayo ngelanga abaze bambulala ngalo, ukuthi uthi yena ufuna baqale bahlakule inkomo leziyana abazithathayo sebezahlakula nenkomo futhi ezokuthi bona bambulala. Thina sithi hayike khonoko akulunganga. Yebo sizohamba siyekhuluma lalabana abantu okuthiwa yibo abatshontshelwa bona inkomo uTensen, but okwakathesi thina sifuna ukuthi kuTensen hayike lokhu okokuthi wena uthi ufuna ukuhlakulwa inkomo ezathathwayo ngabantu mhlabeze bekulale, thina asiboni ngani kulungile ngoba wena uthi inkomo zazi 7 kodwa abantu bathi inkomo zazi 5. So thina sahamba sayekhuluma labantu akuthiwa babe khona bakubulalayo abakushayayo kumbe bayenza njani, khonapho kwathiwa kwakulabantu abayi6 abayi6 kodwa thina kuthiwa abayi3, 2 in fact to be na Mujuru ndo akanyasobuda kuti nekuti kana wasvika pakuti aini
aine hanzi kamunanga kavaitora wochaya wokakata imajini kaive kanobata kaso kachidambura nyama akafa rufu runorwadza. Iko-ke sikutsho ukuthi uGandhi lo mjuru bavuma ukuthi hayi-ke bona baparticipate ukuze uTennyson abhubhe, kodwa uChifamba yena uyala, kodwa abantu bathi hayi na washaya la ezi-3, so asisakwazi lathi ukuthi kuhamba njani. Dzanga dziri 5 mombe iye ari kuti dzangu dzanga dziri 7 uyezve vanhu vari kunzi vakaparticipata zvinozikanwa vaive 3. Kuna anonzi Nyawo matauriro ake kana chiri chokwadi chaaitaura Nyawo ndiye akatoenda kunoshidza mapurisa akanosvika achinzi mutengesi, aminoti wangaona utengesi wake papi, ndiye aitoedza kuti Tennyson anga achibatsirwa. Now zvatena matables Tennyson against munhu aita sei amubatsira, kana inge iri mhepo inofanira kunge ichiziva kuti chokwadi uyu ndiye akandidai so uyu akandidai so. Saka tinoimba Tennyson pamazita aakataura ese achagona kuzoti iwewo wako hauna, nekuti paipaitoita kuti iwo wakandinwisa mvura zvichireva kuti Tennyson ari kuzviziva zvaakaita sei zvaakaitwa. Naizvozvo zvakare imwe nhau yandanga ndichifunga ndeyekuti is it possible alright toti uyo akaperekedza achizopedzisira afa, kuperekedza kwakaita hongu kana ikanzi imhosva inoendawo here kumombe 30 iwo wakaenda uchida unobatsira Tennyson. Adziya moto wembavha imbavha, but kudziya kwacho unofanira kunge Tennyson anofanira kunge achikutarisa kuti apa aidziya how achirovawo here kana kuti ndiye akatoita kuti ndikwanise kunge varume ava kana ndakavatarisa vana Nyawo vanhu vairatidza kuti vanga vaitwa overpower nana mujuru, nekuti ukatarisa Nyawo wacho pasaidi apo takakuratidza ivanga racho akarohwa netsvimbo achida kurandutsira, nanhasi ivanga riri pamwiri wake, nhasi uno ane vanga achirandudzira kuti Tennyson asarohwe, ndiye ari kunzi futi chi ndoda mombe 30 zvinobuda here mhepo haizvione here kuti uyu aimira neni. Kune mumwe zvakare anonzi akaenda kwaMutare Matope anonzi ane vanga futi raakapiwa vachiedza kuita sei kurandutsira. Saka mukugara kwatinoita musociety kunotozikanwa kuti vamwe vanhu vari violent ende vanotozikanwawo kuti vamwe vanhu vanorova, saka iko kutambira padhuze navanorova vacho panonetsa, womboedza kurandudzira wobva wadzitsvimbo. Ndosaka Nyawo aitaura tanga tiri kumberi tichinzwa kumashure kuchiedzerwa aini tikati ainipi vanhu vakutotema munanga vakuhaka zvichireva kuti ivo vanga vasina simba rekuti varandudzire varume ava. At the same time mumwe wacho anga ari Sabhuku should lead by example. Saka ivo ndo vaifanira kutonzi Sabhuku ndiye aifanira kutoti musarove musadaiso vakomana, nekuti ndo vanhu vatungamiri vecommunity. Hai indaba yakona. So kuti wabona uTennyson uthi abantu bonke abambulalayo la ababekhona, abantu bonke abaqambayo ukuthi hayi laba babekhona ngibulala mhla ngize ngife, uthi yena ufuna inkomo ezi-30. So thina sesibuza ukuthi hayi kulabanye abanjengoNyawo lo Matope obabesithi bona hayi mina sensele vele ngilimele, salitshengisa nje ukuthi abanye balimala bezama ukubamba ukuthi abanye laba bengabachaya, kodwa ke hayi yena uTennyson uthi yena ufuna inkomo ezi-30 zisuke kibo uNyawo lo Matope. So thina sesibuza ukuthi hayi nxa kuyingozi antsho kumele ebekwazi ukuthi hayi lo wayekhona ukuthi ancede, lo wake wanika amanzi, lo wake wayenza so asazi ukuthi thina uTennyson yena ucabanga njani ngendaba yakhe leyo. Naizvozvo muri weZimbabwe tada kuti tivhura nemaziso tichipana nawo maideas patinotaura kudai hazviro tiri correct.
we stand to be corrected. And toda ma-inputs enyu ku-comment section mutitaurirawo zvamunofunga pamusoro penhau iyoyi, nekuti pari zvino ndinoona sekuti Gandhi naMujuru ndo akanyatsorova vanhu zvine evidence yekuti vakarwa naChifamba. Asi tiri pana Chifamba Chifamba akapindwa nekutya. Chifamba akati handizvizivi vari kutinyepera. Tikati ko kana Tyson ouya uchaida sezvanzi anongouya kakana zvichireva kuti anouraya anongouraya, but chiri fani manje kungozi hainangenda naChifamba. Chifamba anogona kunge asina kana chaainacho hongu, asi ane mhuri, ane dzinza. Iro rinotambudzwa ndo nhau yaB zvakare uya pamutoko. Vari kunyanyoshupika havasi B asi hama dzaB. Naizvozvo ndo panonetsera ngozi. Munhu muiti wechiitiko anogona kutove tingati chimunhu asikatonzwisisa chingoti get away handinei nazvo, asi mhuri ndo inotanga kuita kutambura. Saka dai Chifamba abatana nehama dzake achivataura kuti ndo nhau iripo, veduwe mukazoona mhuri yakunetsekana kuda ndiTyson anenge atanga basa. Nekuti patakasvika pamba paChifamba, Chifamba haana kana mombe dzaive nadzo dzaidziya. Takagara tatodzwana naSabhuku kuti ari kufudza dzaana ambuya, ndiye ari kuchengeta mombe dzaana ambuya. Kana imba yake mukaitarisa iri kutonaya. Saka ari munhu asingakwanisi kuisa marata kana kuisa something chekuti asanayiwe nemvura ozokwanisa kuburitsa mombe 30. Yewe Aike njengoba-ke salitshengisa indlu kaChifamba, silitshengisa ukuthi ngalalutho lokuthi yena lungamsiza noma indaba ikaTyson le isiqalile. Yikho-ke sisithi sometimes izinto esizenzayo thina njengabantu azihluphi thina kodwa zihlupha izimuli zethu. Yikho-ke sisithi nxa uTyson seqalisela ukuhamba ngahambi ehlangana loChifamba, uyahamba ehlangane lemuli zikaChifamba. So thina sithi nxa uChifamba yena ekwanisa kathesi ukuthi athathe imuli yakhe ahlale layo phansi abatshela ukuthi wahamba njani, nxa ekwanisa ukubatshela iqiniso ukuthi hayi mina-ke ngachaya sibili ngamchaya wasesifa, ukuze abantu belungiselele ukuthi nxa udaba lolu selufikile babe kwazi ukuthi beqalisele ngaphi. Kuuraya taura chokwadi kwakaipa. Munhu wakuuraya handiri kuona iye even ari kubatwa nemhepo mwana akatosiyiwa asisina muchengeti. Nekuda kwokuti mubereki anenge akanganisa wobva wanzi mese maane mhosva, nekuti kana achikura ari nherera zvakonzeswa nevamwe vanhu. Saka regai Tyson aite hasha nekuti aida kuona mhuri yake ichikura. Asi ndinovimba kuti dai Sabhuku naMambo okudiwiko vakaenda kuna Chief Chiduku vakatanga vaferefeta kuti nhau iyi yakamira sei. Chief ndo aikwanisa kutaura naChipfuwamiti kuti aiwa Chipfuwamiti, makatadzirwa hongu, makaurawa hongu, asi honaiwo apa neapa nhamba yemombe kuda yaita seiwo yaidzika. Kune vakanyatsoita izvi Tyson aisafana kuadzikisira, aramba akadzikisa gecho. Asi kune vamwe wakangodai vanofana kuripa hongu, asi kuripa kwacho ndokwatiri kuchema nako kuti vakomana iye zvinoizvi chaichaiyo. Kana muda kuziva kuti mombe 1 haisi nyore kunge uinayo, imbori mari 400 350 kwakachipa 300 maybe kamhuru 250 tichimbowana mari ichibva kupi? Haisi nyore. Mukazoona vanhu vaya vachiti tabhadhara mombe zvinoti vanga vari patight ende pabatanwa to the last degree kuti vangu vachikunda kuripa. Ndomaonero angu. Thina njengeDrumas Media ke silitshela ukuthi hayi ke ukubulala akulunganga, lingabulalani ngaphandle ngalo. Yikho phela silitshela ukuthi hayi thina sibona ngani induna unkosi wayemele ekhulume lezi nduna ukuthi bazwisise ukuthi udaba lolu lwaqala njani. Kathesi kumbe
inkosi yayizakwanisa nje ukukhuluma lesithunzi lesi kumbe lengozi leyi ibacela ukuthi hayi ke siyazwisisa ukuthi laphanjaniselwa abantu labulalwa kumbe kwahamba njani kodwa sicela ke ukuthi linciphise nje inkomo zibe zilutshwane kulaba abaparticipate kodwa abangayenzanga okuningi. Kuuraya kwakaipa mhuri yeZimbabwe hatidi kunyeperana nekuti rufu rwaTencent ukatarisa Tencent anga aine mhuri aifanirwa kuchengeta mhuri yake. Tencent aive nevabereki aifanirwa kuchengeta vabereki vake. Kana chiti kuchengeta tiri kutaura kubva kumabasa ekuvatsvagira chikafu kuvarimira kungave any support inodikanwa nemubereki kubva kumwana wake vakaishayiwa nekuda kwokuti pane vanhu vakanga vaita hasha dzakapfuudza upenyu hwemunhu. Naizvozvo isu eDrumas Media tinoti kwete musaurayane, hazvina kunaka, zvamakaita zvakashata. Ndo last word rangu iroro. Avero chikandavira. Mina ngiti asikwanise nini ukumanager ulaka lwethu ngoba liyasifikisa engozini ezingalunganga njengalapho ukuthi uyabe usuchiyele imuli udana olungayenziyo njengoba silitshela ukuthi uTencent wayelemuli wayelabantwana wayelomntwana wayelabazali bonke bona laba abantu babefuna ukuthi yena abancedise ukuthi abone nje ukuthi abantu bami bayakhula njani kodwa ngenxa yokuthi omunye umuntu wabalolaka wagcina sebulala uTencent ikho ke nisithi hayi singabulalana. Unozana nawe kukanganisa ka munhu wese anokanganisa. Vazhinji vamwe vakaponderwa vakaurayirwa kumba abatwa chikomba chabatwa munhu akutourawa. Zvinhu zvinorwadza kuzvigamuchira kuti mudzimai wako zvichokwadi ari kudana nemumwe munhu iwe wakamubvisira pfuma ende wakazvipira kuti ndiye munhu andava kugara naye mumwe munhu ari kuuya achimutora. Zvinorwadza ende zvinoita kuti zvikupe hasha wozopedzisira waita zvisiri izvo. Saka sekutaura kuri kuita chikandamina tinofanira kuzvidzora. Ukaona chiitiko chaitika mu first 5 minutes usina kuuraya munhu unofanira kuzvipa nguva yekugadzikana hasha dzoserera musova dispute amicably. Mina ndibokudza ndaita history plus ndaiclaima. And after the chaos of the First World War, men dreamt of a new and better world in which all nations would live together in harmony and would solve all their disputes not by means of war but by means of negotiation. Thus, the formation of the League of Nations. Muri yeZimbabwe ndo chinongwa chatakati inacho muzuva ranhasi akatsikana imude zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai kubva kwandirendu neshamba tine vimbo maposa. Musakanga nokusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Lisali sizadibana. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.